show yakaitika ku Sakubva Stadium. Tatakanangana ni Valentine. We wanted to give an ordinary person kuti awane a Valentine. Tichitarisira mhuri dzavo, ma disadvantaged people, disabled people and other people vasingakwanisi kupfikinyidza kupinda mushow. Takati dai vauya vaonawo vakagara mustadium nemafamilies. And mukatarisa show yedu vaona vanhu vanoremekedzwa chaizvo vaine mhuri dzavo vakagara kumaterezes vachitamba vari ikoko muenvironment iri very free. So ndatoona chidzidzo chakadai chekuti sebusiness community ngatirambe chiita mashow dzakadaro to the people. Chingura ndiza kutenda mani maservices atinopiwa nevanhu. Ndandakatarisira hangukuunza another show international artist vandazoona kuti ari kumutare musi wa 1 April. Ndandatotaura navo vatonipa mari dzekuti tibhadhara zvetoita riri kutibhadhara. But as not you know, tingakanganisirwo vamwe vanga vamudedza kudhara. Saka takatarisira mashows ana Japreza and other notable artists vasi vanonetsa kuwana kuvanhu kuti vavaone pachena. Vauyewo Sakubva Stadium vanonakirwawo. Vambokanganwawo nhamo dzinenge dziriko kudzimba. Ukaone zvinezvi pfungwa dzevanhu vari muno mutown nhasi vari kungosmaira ende ndonyaya iri kungotaura kumabasa. Kuratidza kuti kana munhu angambenge aine problem apuwa kudya kwenzeve anombochinjawo mafungiro. Kutenda kwavo kwakawanisa ngandiise chidziko ichi. Ndikona kutenda varungu vakandiashira muno vamutare gore ravauya vakauya nebhasikoro vachiwo bhasikoro muno bhasikoro rakasina madhikati bizaudhari veshobhakdhari vachiuya muno isati taziva kuti kumberi uku kumberi kwazoko kuchazoitikei veisumukira munekata kuti vanyatsokusika muchemushi. Zvinongobva kutenda hangu baba zvamaita nhasi zvobva namai nemhuri.